Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship class. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me.
Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane zvakare mukati mezuva ranhasi reSabata munyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kupa Mwari mbiri nekukudzwa nekuti zvakafanira iye. Nditenderei kuti tive nenguva yekunamata tisati tapinda munhaurwa yedu yanhasi. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, ndoda kukutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti mbiri nerukudzo ndezvenyu. Tapinda zvakare mukati menguva ino kuti titaure zvoukuru hwenyu. Tibetserei patinoonesana kuti tisatsamwisane asi tiisirane pachena. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Ndoda kutenda Mwari vanangu patinenge tichitaura. Zuva nezuva patinenge tichitaura. Chandinokumbira ndechekuti kana ndapa mhinduro, ndinokumbirisa kuti iwewe udzamise pfungwa dzako. Sezvawaingoita kuchikoro muchiita literature, kuti waifunga oisa zvinhu mucontext, waisa zvinhu mucontext obuda neansa. Nekuti inini basa rangu harizi rekuti inini ndikuite spoon feed, ndikuudze mararamiro aunofanirwa kuita, nekuti hauzi robot. Ndinorespekta kuti dendera wakatakura pamutsipa wako rine pfungwa dzinoshanda. Ndosaka kazhinji kana ndichipindura ndinosiya kuti iwewe uzopedzisa mhinduro yacho. Chandinonyanyisa kukumbira ndechekuti patinenge tichitaura nyaya dzeupenyu, panhaurwa idzi dzese dzatinotaura, musaite group work. Umwe nemumwe izogara pasi uri wega, ufunge pane zvatinenge tataura kuti zvinomeka sense here kana kuti hazvimeke sense. Pamusana pekuti chinhu chandakaona chinoitika muupenyu mukukura kwataiita, kunoita gurupu revanhu vashanu. Vana ring leader wavo anovadzidzisa kusvita mbanje, vana ring leader wavo anovatengera mbanje. Kana vachinge vakagara, vamwe 5 vanenge vachiteera. Asi dambudziko guru randakaona rinoitika muupenyu, vadzidziswi ndo vanotanga kufa mudzidzisi achiri mupenyu. Patinozonoparidza parufu rwako, vakakudzidzisa vanotendeuka. Iwewe wakafa uchifunga kuti tichanotsva takawanda. Nyamba handiwo mararamiro ari kuita zvinhu. Vamwe vanosara vachishanduka, imimi manga muchifunga kuti takawanda. Saka kana uchiita madecisions eupenyu, usarely mostly negroup work. Analyze a situation, uone zviripo, wapedza kuianalyze, make your own decisions. Saka ndinonamata nemweya waMwari kuti imimi muchave nepfungwa dzakabengenuka dzinokutenderai kumeka madecisions as you go. Pane vhesi yandinofarira iri kuna Habhakuku, kuna chapter 2. Ndiri kuverenga kubva pavhesi ya2. Rangu rinoti, Jehovha akapindura akati, nyora zvawaratidzwa zvionekwe kwazvo pamahwendefa kuti zvigone kurahwa nounomhanya. Nokuti zvawaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, zvovavarira kuguma, hazvingarevi nhema. Kunyangwe zvikanonoka, uzvimirire, nokuti zvichauya zviro kwazvo, hazvingaiti nguva huru. Ndodzokorera zvakare vhesi. Zvikanzi naJehovha, nyora zvawaratidzwa zvionekwe kwazvo pamahwendefa kuti zvigone kurahwa nounomhanya. Ndo number 1. Number 1, Habhakuku achiudzwa panapa, akanga Mwari achiona manje kuti people were too busy to listen. People were too busy zvekuti vakanga vasingachakwanisi kunzwa. Vaive vari kupati vakanga vachinakirwa kupati, vakanga vachipimbwa vakanga vachinakirwa mukupfimbwa, vaive vane magirlfriend mazhinji vakanga vachinakirwa nemagirlfriend, zvekuti nguva yekuteerera vakanga vasina. Zvikanzi panapa muprofita akuudzwa naMwari manje, zvikanzi Habhakuku, ndoda kuti iwe uda izvi, nyora zvinhu izvi pamahwendefa makuru, uzvisiye zvakadaro zvekuti nyangwe ari busy anozviona, nyangwe ari kumhanya anozviona, nyangwe ari kupati anozviona, nyangwe ari kupfimbwa anozviona, nyangwe ari kupfima anozviona, nyangwe ari muupombwe anozviona, nyangwe ari mugay anozviona, nyangwe mulesbian anozviona. Iwewe chako kunyora
Kana wapedza kunyora ndezvekuti rega ari too busy, aite too busy but ngaazvione. Ndo number 1 point yandinoda panapa. Vanangu mese mugeroko, we don't make decisions for you. We do not decide kuti famba ku left kana kuti famba ku right. Hati decide kuti izvi zvinoita kana kuti hazviiti. Isu basa redu ratakatumwa naJehovha ndere kunyora pamahwendefu. Ende manyorero atinoita tinonyora newriting yaunonzwisisa. Matauriro atinoita tinotaura nelanguage yaunonzwisisa. Matauriro atinoita tinoisa pachena zviripo. Asi ndoda kukuudza kuti zvakanyogwa izvi, Bhaibheri riri kuti izvo as long as zviripo, hanzi izvo hazvizorevi nhema. Hanzi kunyange zvikanonoka uzvimirire, nekuti ndezvazvokwadi uye zvichaitika nenguva yazvo. Saka ndoda kukuudzai kuti maresults ebhora ramuri kutamba ndo atiri kunyora pamahwendefu. Zvichaitika ramangwana rako ndo ratiri kunyora pamahwendefu. Zvichaitika pamapromisa wakapiwa ndo zvatiri kunyora pamahwendefu. Zvichaitika pamunhu wawakamirira ndo zvatiri kunyora pamahwendefu. Rodhi kwainosvika ndo zvatiri kunyora pamahwendefu. Hakuna munamato uchashandura chinhu ichi. Hakuna kutsanya kuchashandura chinhu ichi. Hakuna kuimba kuchashandura chinhu ichi. Hakuna kuchema kuchashandura chinhu ichi. Pamusana pekuti zvakanyorwa izvi zvichaitika nemazvo. Saka chandinokukumbirira ndechichichi. Dei zvaigona pauri busy kuchirika. Dei zvaigona pauri busy papati. Dei zvaigona pauri busy padisco. Umbomira urave. Wapedza kurava, nekuti chiprofita ichi chinogona kunge chakanangana newe. Iri bhazi rawakwira rinogona kunge risiri kusvika. Mwanangu, ndoda kuti izvo ufunge uri soba, nekuti Bhaibheri ranyatsoisa pachena paverse 3 yati nokuti zvawaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, kwete yawakatara iwe. Number 1, Mwari ari kuti izvo ndakatotara, zvinokomborereka ndikatokomborereka, zvisingakomborereke ndikatorega kuzvikomborera, zvinotukwa zvakatotukwa, zvinofa ndakatozvimaka, zvine mazuva mashoma zvatoo pachena, changosara kuzadziswa kwazvo. Zvikanzi saka naMwari izvi zvangomirira nguva yakatarwa, kwete newe asi yakatarwa nanyadenga. I am telling you, ndezvekuti izvo zvamunoronga imi zvinodhipenda nezvakarongwa kare, zvamunotara imi zvinodhipenda nezvakatarwa kare, zvamunoda imi zvinodhipendwa nezvemupi weupenyu. Imi mukatara zvenyu, Mwari asina kukutarirai, munotara nhema. Mukaronga kuchata, Mwari asina kuronga nemi, munoronga nhema. Mukaronga kudanana, Mwari asina kuronga nemi, munoronga nhema. Mukaronga kugadzira zvinhu, Mwari asina kugadzira nemi, munogadzira nhema. Saka Mwari ari kuti izvo, come now and let's reason together. Ndanga ndichikumbirisa mwanangu, usati wapinda mudhishi iri rekugeza, gara pasi ubate shaya, nekuti ukasaibata kumashure uchaibata mberi. Saka zvakanyanyisa kunaka kubata shaya uchiri sure pane kuzonoibatira mberi. Tiri kungokukumbira kuti sober up, think and move. Zvikanzi neBhaibheri panapa hanzi kunyange zvikanonoka uzvimirire, hazvingarevi nhema. Saka vanangu, ndinokumbira kuti dzidziso dzatinokupai nemhinduro dzatinokupai tisazokupai sechituko, asi dei chingave chikomborero. Saka Mwari akuitirei zvakanaka pane zvese zviripo. Ndichikukumbirisai kazhinji usazviitire utsinye. Beta uitirwe utsinye nevamwe, beta uroyewe nevekure, asi kuzviisira poison uchizviuraya uchiona, usazviitire utsinye mwanangu. Regai ndipindure mibvunzo iri panapa. Wekutanga uri panapa, handizive kuti munhu akura sei uyu, asi ari kuti izvo ane pressure yekuda kuroora, kungoti zvinhu zvake hazvina kubhalansa, asi kuroora akuda mufesi uyu, ende haazive kuti oita sei. Young man, usamhanye hako, mabhazi haaperi pambari. Chandongokupa advice ndechekuti usafane wafonera drive kuti akumirire, anozokunetsa achingokufonera kuti wave papi. Saka zvanga zvakanyanyisa kukunakira paishu inoi, nyatsopaka zvako steady,
your time will come. Inga kuliterature makaita one kuti the beautiful ones are not yet born, and every dog has its own day. Kana zvako zvisati zvaita, zvipe nguva zvichaita. Uyu ari kuti musikana wangu anoda zvinhu. Advice yandingangokupa ndeyekuti mupe. Kana imimiwo bishua regai ndikubvunzei, munhu otenga mota yake akunetsana nevanhu achiti izvo mota yangu inodya peturu. Saka isu unoda kuti titi kudii pamota yako inodya peturu. Dira kapeturu uchienda kwauri kuenda. Uyu ari panapa uyu anorambuka every year vachidzokerana. Iwewe in short ndingangoti you are a very faithful servant. Asi vamwe vetype yako kulangesha uko vakanga vachiti izvo tinoda kuchengeta basa vachinyatsoona kuti kambani yako broker chava vakazongopiwa mabhasikoro paretirement. Chakashambisa ndechoti vamwe wacho nyangwe kukwira paririra anga asingachagoni nekuti vakanga vachembera. Saka ndisingazive kuti pauchapiwa rako bhasikoro paretirement uchange uchiri kugona kurichovha here kana unenge usingachagone kurichovha. And on another note zvangu uyu ndofunga ndatopedza nezvawoyo. Ndenge nchingoda kukupai advice vasikana. Vazhinji venyu ndofunga mune tuma handbag. Mu handbag muya yawakatengerwa munoiswa zvinhu zvakaita sekuti unoisa foni yako imomo, tumafuta twako imomo, kana lip gloss yako isa mu handbag. Advice yandingangoda kukupai vanangu ndeyekuti izvo musaise nebrain futi mu handbag. Ndofunga makambozviona kuti pamwe pacho ukaisa zvinhu zvako mu handbag kana wakuzotsvaga mari yacho yapasi pezvinhu unenge wakunetseka nekukuchuka chukucha bag uchida kuzvitsvaga zviri pasi. Saka imagine brain dzacho dzaakudiwa uchichukucha bag rako uchidzitsvaga. Saka zvanga zvakanyanyisa kunaka ndezvekuti dzichengetei dziri mumusoro muchifamba nadzo, ende kana dzisingarwadze zvadzo hapana chakamboipa nekuramba muchidzisenzesa every now and again. Saka ingoriwo advice, hakusi kupopota kana kuti kudii. Ende chimwe chinhu chinondishamisawo futi ndechekuti zvinoita here kuti munhu urambe uchibirwa nemunhu mumwe chete achishandisa same method. But vazhinji venyu ndo zviri kuitika. Sezvaitwa vatete vako kunzi vakamitiswa nemunhu vakarambwa vakadzokera kumusha vakazoonekwa vane imwe mimba yese mumunhu wavakati achinja. Iye zvinezvi vakatozadza imba vari mupart time vachitambwa nemunhu 1 kusvika vabereka vana 8. So ubenzi uhu ndenge ndichihukumbirira kuti kana huchigona nezita raJesu dei magona kusiyana natete venyu. Ndofunga yafai. Pane umwe mwana wangu ari pano ari kuti akatozonzwa nemakuhwa kuti mukomana akaroora. Right. Saka mubvunzo uri panapa ndewekuti odii? Onobvunza here? Onotaura navo here? Angaigadzirise sei nyaya iyi? Iyi ndofunga mwanangu ndainzwisisa nyaya yako. Handidi kuti rega tirege kuipindura tichimhanya. Regai tiende mukati meBhaibheri. Asi ndiri kunzwisisa mwanangu, ndoda kuti unyatsopabata. Ndiri kunzwisisa mwanangu dambudziko raunaro. Uye ndiri kunzwisisa mwanangu kurwadziwa kwaunako. Uye ndiri kunzwisisa mwanangu kurafu yawakatambwa. Uye ndiri kunzwisisa mwanangu kuti izvo utori nedambudziko riri genuine riri real. Vanhu vanogona kusazviona zvakadaro.
asi nhamo iyi iriko. Vanhu vazhinji havana chivindi chekuudza munhu kuti zvapera, hatichadanani. Vanenge vakuita masaini kuisa vamwe vanhu pamaWhatsApp kuti zvimwe munhu angaone kuti handichadiwi. Vochinja maprofile, vochinja mastatus, votanga kungoshayika, votanga kuti I'm busy, votanga kuti izvo imbondipa nguva ndiri kudzoka. Havagone kubuda pachena kuti inini zvepano handichada, inini zvepano handichazvigona. Ende mukatarisa marelationship mazhinji amuri kudefenda, makangopiwa chikonzero chekuadefenda, asi marelationship siwayo haashandi. Why? Because many people out there cannot say no. Vanogona pakupfimba, asi pakuramba panovanetsa. Iyoro igame riri kutambwa kazhinji nevanhu vazhinji. Saka ndine urombo kuti ndo zviripo. Asi ndoda kuti patinopindura mubvunzo uyu, ndipinde mukati meBhaibheri undinzwisise kwandiri kuenda. Nevamwe vakafanana newe vari kutambwa zvakafanana nezvizvi, ndinokumbira kuti mundinzwisise. Ende ndichatraya kuve sober pandinenge ndichipindura. I don't want to be emotionally involved in this issue. Neither do I want you to cry. Saka ndoda kutaura nenzira inobhowa, but at the same time yakanyorovera. Ndiri kuverenga mukati mebhuku raJohn chapter 5. John chapter 5 kubva pavhesi 1 inoti, shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo, Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuo remakwai kwaive nedziva rainzi Bethsaida nechiHebheru, raiva nemabiravira 5. Mukati mawo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakaunyana vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Zvino kwaivapo pavhesi ya5 mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara makore 37. Jesu wakati aona kuti munhu uyu avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuponeswa here? Inzwa mwanangu, point yekutanga inobuda panapa. Bhaibheri riri kuti kuJerusarema kwaive kune pati yaive yemaJudha. Asi muJerusarema makanga muchiitirwa pati, makanga mune dziva rainzi Bethsaida, raive nemabiravira 5, makanga mune zvirema zvemitovo yose, vamwe vasingagone kusumuka, vamwe vasingagone kufamba. Ende of note, panotaurwa nechimwe chirema chiri pano chaive chine 38 years chiri paBethsaida, chichida munhu anochisunda kuti apinde mumvura. Saka musi uyu Jesu anodaidzwa kupati nemaJudha, asi adaidzwa kupati anoti, ini ndisati ndaenda kumutambo uripo, rega ndimbotanga ndanoona kuti varwere vari sei. Number 1, chandoda kuti uzive mwanangu, ndechekuti nhamo yeumwe hairambirwi sadzi. Ndochunhu chandoda, ndoziva kuti it's a truth that is painful, but this is the honest truth that I can tell you. Unoziva here iwewe kuti michato mimwe yevanhu vakatochata yakarongwa vanhu vasangana parufu rweumwe. Umwe achichema, vamwe vachironga muchato wemwana. Umwe achichema, vamwe vachitoronga kuti kune baby shower. Umwe achichema, vamwe vachitoronga kuti kune engagement party. Why? Nhamo yeumwe hairambirwi sadza. The fact yekuti iwewe murume wako ari kukurova haitadzise vanhu vari kudanana kuenda kuVictoria Falls. The fact yekuti iwewe murume wako ari kukuabuse haitadzise vanhu vari kudanana kuenda kuHonde. The fact yekuti iwewe uri kudya sadza nemuriwo usina mafuta haikonese sisi vako nemurume wavo kuti vatenge mota. The fact yekuti mwana wako iwewe haana school fees haikonese kuti unzwe kuti hanzvadzi yako iri kuitoita pati. Paanenge achiita pati hazvireve kuti ane hutsinye, hazvireve kuti hakude, asi zvaari kungotaura ndezvekuti
chitima ichi hachimiswi nekuti chako hachina maspare parts. Saka panyika pano, it's each man for himself. Ndosaka bhuku raHabhakuku richiti, ndinodzokorora, umwe nemumwe uchararama nekutenda kwako. So by the end of the day, ndoda kukuudza kuti izvo variko vakazvinzwa pama-announcement kuti munhu wavo atoroorwa. Variko vakatozonzwa kunzi kune muchato, ivo vasingazivi kuti kune muchato. Variko vasina kumborambwa, asi munhu akangomuka adisappear. Asi uzive vanhu ivavo, upenyu hwavo hahumiri nekuti hwako hwamira. Havarege kurara nekuti havana kurara. Havarege kuita pati nekuti iwo hausi kuita pati. Havarege kuronga zviri mberi nekuti hausi kuronga zviri mberi. Havarege kudanana nekuti iwo hauna anokuda. Havana BP nekuti iwo wabatwa neBP. Havatadzi kudya sadza nekuti iwo haudyi sadza. Unoziva hakuna chinhu chinorwadza sechichichi chekuti iwewe ngatimboti uri kufamba neshamwari yako, obva wasvika pane imwe nzvimbo, mobva makonana nevanhu vepanzvimbo ipapo, iwe obva waramwa sadza, otoona shamwari yako ichiri ndinya ichitodya nerako rawanga wasiya. Ishu iripo ndeyekuti zvinokurwadza nekuti ungochifunga kuti tiri tese muchirongwa ichi. Asi chandoda kuti uzive nhasi ndechekuti izvo shamwari yako yaunofamba nayo mukutambudzika kwako inotorongawo zvayo zvamangwana. Saka ndo scenario yawapinda mwanangu, ndo muground mawapinda mwanangu. Wapinda muground rinorwadza, wapinda muground rawasinga make a decision, wapinda muissue yawasingagone kureverse, wapinda muzvinhu zvawarongerwa zvawasingagone kurongonora. Asi chandoda kukuudza ndezvichichi, ukaramba wakamira pabus stop ise zvandakambotaura, ukaramba wakamira uchichema panzvimbo iyi, uzive chinhu ichi, mangwana uchanzwa kuti vari kuhanimuna, mangwana uchanzwa kuti vatotenga imba, mangwana uchanzwa kuti vatoone mwana, kusvikira mangwana unzwa kuti vatoone wepiri, kusvikira mangwana utonzwa kuti vari kutoronga kubuda mukati kunze kwenyika. Vacharamba vachironga iwe usiri kuronga. Saka zvandinokumbira kuti uzive ndezvekuti ndezvazvokwadi kana bhaibheri richitaura nechikaranga chichizopedzisa choti nhamo yeumwe hairambirwi sadza. Vanhu vaive pamabiravira apo vaitove nehama dzaitofanirwa kuenda kunovasunda kuvapinza mvura, vaitove nehama dzaifanirwa kuvapa chikafu, asi musi uyu dzakati hatiuye tichamboenda kupati. Why? Nekuti kuenda nemurwere kupati zvinokupinza bhizi. Imagine waenda nemurwere wako kupati, akamboti 1 minute ndiisei pamumvuri, oti the second minute ndiisei pazuva, oti the next minute imbondigarisai, the next minute oti chinjai piro. Ndokutaurira pati inopera asi iwe uri muwadhi. Ndosaka vakaita izvi, vakameka that decision. So muupenyu ndo number 1, your ex-boyfriend is not even thinking about you. Yep, his partner is not thinking about you, but you are thinking of them. Mwana mutoda kuti udzokorore. Ndati kwavari havasi kufunga newe, kwavari havasi kurongera iwe. Dambudziko ratopo mwanangu nderekuti iwe ndiwe uri kufunga about them. And if you continue on this route, you are not going to destroy their lives, but you are going to destroy yours. Chepiri, bhaibheri pane imwe nzvimbo Mwari unoti kutsiva ndekwangu. Zvairehwa naMwari paaiti kutsiva ndekwangu, aiti kune dzimwe nyaya dzichaparwa panyika nevanhu vausingagone kunogogodza kuti uti muri kuitei. Kune vanhu vachakurongera dhende vausingagone kuti muri kumboita nezvei. Vamwe vanhu vachaitwa sezvakaitwa Uriya, yekuti mukadzi wako watorwa namambo ende kwamambo hakusvikiki. Ende ndoda kukuudza pachinhu ichi, ucharamba uchirwadziwa, asi Mwari manje ari kuti no, don't worry. Nyaya yako makatangiro ayakaita ndo aziva, mafambiro ayakaita ndo aziva, marwadzisiro awakaitwa ndo maziva. Saka iwewe chinhu chaunogona kuita panguva ino is not to engage these people, asi enda mubedroom rako, muimba yechemukati, utaurire Mwari sezvazviri. Usamunyepere. Tell him exactly
how you are feeling. Tell him exactly how much offense you have. Tell him exactly how bitter you are. Tell him exactly how disgruntled you are. Even if you want to cry, go and cry. And ndoda kukuudza kuti yaparwa nemunhu Mwari akati ndaitenga hairove. Sekutaura kwatinoita muchikaranga, ndoda kukuisirai pachena vapana pamunodanana. Vanhu vazhinji munongofunga kuti kudanana kwakafanana nekukwira kombi. Unongokwira madiro, oburuka madiro. Unongoita paunoda, odzika paunoda. But Mwari unoti, nyangwe spirit, vanyori vazhinji, vandinoverenga vanoti, it is a sin to trifle with human hearts. So by the end of the day, chandoda kukuudzai, ndechekuti vanhu vamunofema, vamunotamba muchidai, vanhu vanofema, vamunorwadzisa muchidai, vanhu vanofema, vamunochemedza muchidai. Bhaibheri rangu rinoti, ndinokolekta misodzi yavo mukati mechindigwana changu. Kana misodzi ichinge yazara, ndichada kunzwisisa. Vari kumbochemei, vachichemedzwa nani? Anoita nezvei? Anozviita ani? Hakuna munhu unopara mhosva maune uchaenda pamberi paMwari scot free. Muri kupara ngozi vanangu. Ende ngozi yaparwa pakati pemunhu naMwari. Ndianiko uchakureverera? Ndianiko uchakwira kudenga kunoenzanisa iwewe nyaya yako? Ndozviziva kuti vazhinji venyu, you think you will enjoy immunity panyaya idzi. Asi hakuna munhu wakarurama uchatorerwa chitanda nemunhu usakarurama. Usakarurama ukaseka all the way to the grave. It is not going to happen like that. And musanyengerwe, God is not man. Whatever he says that he will do. And he takes particular attention to these issues. Munorangarira here kuti ndinyatsokujekeserai. Bhaibheri rangu rinoti mukati mebhuku raJohani, Josefa akanga ari betrothed kuna Mary. Zvikanzi zvino Mary abata mimba yemweya mutsvene. Zvikanzi Josefa akafunga mumwoyo make kuti handidi kunyadzisa mumwe wangu, number 1. Ndichamuramba zvakavanda kuti vanhu vasanzwe kumunyarira. Hanzi ari mukuronga kudaro, zvikanzi Mwari akadispacha ngirozi kudenga. Akati panyika paita emergency yevanhu 2 vanodanana, yevanhu 2 vakapromisana. Kunyangwe vakanga vasati varoorana, it's an issue that heaven needs to address. Ngirozi ikauya ikati, Josefa toziva kuti une problem nemusikana uyu, asi toda kukuudza kuti denga rinoziva kudanana kwenyu. Saka tauya kuzokujekesera zviri pano. Ndoda kukuudzai kuti mahumbwe amunoronga, vana mai vanoziva kuti muri kuatambira kupi. Mahumbwe amunotamba, vana sisi vakuru vanotoziva kwamuri kuatambira. Mahumbwe aunotamba, nyangwe baba vanotoziva kuti muri kutamba mahumbwe pa next door. Ndo zvakafanana naJehovha ari kudenga. Anotoziva ari kumahumbwe neasiri kumahumbwe. Anotoziva ari kupati neasiri kupati. Anotoziva vari kudanana nevasiri kudanana. Hakuna relationship inoitwa pano pasi inongozikanwa pano. Hakuna relationship inongonzi iri muatmosphere haisvike nechekuchadenga. Ukatoti kune munhu ndakuda, ngirozi dzinotosvikapo kuti dzinzvere mwoyo, dzinyatsoweya kuti unoda here zvechokwadi. Vanotamba dzinotovaziva, vari serious dzinotovaziva. Hakuna relationship isingazikanwe nedenga. Saka zvinhu zvenyu zvamuri kuronga izvi, mabhomba enyu amuri kusetai, ndoda kukuudzai kuti nerimweni zuva achadhuka. Musazoti, ndodzokoro, musazoti, I wish I had known. Inini zvandaingakumbira vanangu mukurarama, musaitirane utsinye in the name of love. Musarwadzisane in the name of love. Taurirana izvokwadi in the name of love. Kana wakuenda mwanangu, oneka. Kana wabva panzvimbo, ibvo semauiro awakaita. Haikona kuzofungidzirwa kunzi hausisipo. Zvakaipa zvinhu izvi, uye zvine ramangwana rakaipa. Inyaya iyi magumo ayo haana kumira zvakanaka. Saka ndinokukumbirisai
nemweya waMwari kuti muite chinhu ichi: rongekai, vimbikai, feel for each other, respect each other, respect each other's feelings, respect each other's thought process. Batanaiwo sevanhu, musasekane, especially nemunhu wawaida, munhu wawakapfimba, munhu wawakatombofamba naye murokesheni ukati umwe wangu. Musasvike paextend dzakadai. Mwari anokwanisa kukuitirai zvakanaka. Bhuku raTimoti, 2 Timothy chapter 3 kubva pavhesi 1 rinoti, zvino uzive chinhu ichi, kuti nemazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene. Vana vangu, ndoda kukuudzai, hakuna kutuka mwanangu hakuzi kuti pfutseke. Kutuka mwanangu hakuzi kuti ibvapo. Kutuka mwanangu hakuzi kuridza tsamwa. Mwanangu, kudanana nemunhu, wodanana naye makore 2, 3, 5, wapedza kudanana naye, uri muprocess yekudanana naye, unodanana neumwe munhu. Wadanana futi neumwe uyu usina kumuudza, otoenda kunoona madzitete, otoenda kunobvisa pfuma, otoenda kunodaidzira muchato. Uno umwe munhu akakumirira pabus stop. Hakuna kutuka kunodarika ipapa, hakuna rafu inodarika ipapa, hakuna hutsinye unodarika ipapa. Ndoda kukuudza mwanangu, kunyangwe waunoda nhasi, kunyangwe waunofambidzana naye nhasi, kunyangwe ari kukutunhidza, ndangoti ndikuudzei mese muri 2 mune hutsinye, ende nyaya iyi hairove semafungiro amuri kuita. Hakuna hutsinye hunodarika apa. Hutsinye hwekuti une vasikana 3 vese vari mufoni mako, zvekuti usiku wakarara pamubhedha pako, wakatarisa mudenga, unenge uchichata navo vese vari 3, ukakanda message kuna uyu, ukanda message kuna uyu, ukanda message kuna uyu. Nhasi ndangoti ndikuudze, une hutsinye. Hakuna hutsinye hunodarika ihwohwo hwekunyatsoziva kuti ucharoora munhu 1 ndokunge ucharoora, because type yako hairore. Asi you sit down to use and abuse imwe mweya yakatengwa naMwari, imwe mweya iri kudya sadza, imwe mweya ine mafeelings. Nhasi inini ndatumwa kuti ndizokuudza kuti une hutsinye, asi nekuti ndazvitaura, asi nekuti ndazviparidza, asi nekuti ndazvibvunza. Nhasi ndoda kukuudza, watongwa. Mwari ngaarege kutendera behavior yakadai kuti irambe ichiitika, mavune uchiziva, uchida. Mwari kana ari Mwari anopindira panyaya dzevapenyu, akupindira pazvinhu izvi. Saka vane hutsinye, tendeukai nezita raJesu. Vane hutsinye, shandukai nezita raJesu. Mwari haatendere mhiko dzebenzi, Mwari haatendere promise yebenzi. Asi mwanangu, shuwa une shuwa here kuti une shuwa here ndinodzokorora? Ndati une shuwa here kuti unotodida road, uchitopa lift, uchitotaura nyaya nemunhu wauri kuziva kuti haumudi, uchimunyepera kuti unomuda? Mwari kudenga achiziva hake kuti haurevesi. Une hutsinye ende makanyorwa pano. Ende Bhaibheri unoziva kuti riri kutoti chii?
riri kuburitsa pachena kuti izvo vasina mhosva vachatambudzika nekuda kwebehavior yevanhu vehutsinye, vasingateereri vabereki, vasina rudo chairwo, vasingatendi. Jehovha wandinonamata, idzi achadzigadzirisa. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiku wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Vana venyu vanorwadziwa nenzira dzakasiyana, asi chandinovandamatira ndechoti kuburikidza nemweya wenyu mutsvene, vapei simba rekusimuka nekufamba. Kana zvese zvaitwa zvapera, mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu ndatenda. Amen. I'm on my way. To Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muriwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Amanasi uno tisavane shungu zarandu fujirwere zatishunguruza tinozivane Zuaticha fara kuti kudenga kuna takuriwa zose ari rufaro rwedu ari simba redu ari chidziviriro rutiziro rwedu tikavanda maari tinochengetwa amakudenga kuna takuriwa zose urwere wapera chapera rufuti chakurira zara ichapera kuti zvose zvapera tichera ngarira kuti kudenga
hakuna mtakuriwa zvose ari rufaro rwedu ari simba redu ari chidziviriro rutiziro rwedu tikavanda maari tinochengetwa hama kudenga kuna mtakuriwa zvose tikavanda maari tinochengetwa hama kudenga kuna mtakuriwa zvose ndokutewera mponesi kwese kundinogara apo imwi munoenda unde ndokutewera mponesi kwese kondinogara apo imwi munoenda unde ndokutewera dambudzo inizve ndichiedzwa imizve makamboedzwa ini ndokutewera ishe kusiya inindo kutewera kuti ndinoona rufu musati zvemauya makafa makambovigwa ndichiri kutewera makafa makambovigwa ndichiri kutewera kutewera mponesi makandifira kana vese vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera ndini anishe wenyasha ndoimba
Nyasha zenyu